Toda kutenda Mwari manheru anhasi. Now ndoda kutsanangura pamusoro pechinhu chatambudza vazhinji chinova chinonzi chituko. Now ukaverenga Bhaibheri shoko raMwari mubhuku yaGenesis uchaona panotsanangurwa nhau yemurume anonzi Reuben. Now Bhaibheri rinoti Reuben nokuti aita chinhu chakaipa pamberi pababa, baba vakataura chituko pamusoro peupenyu hwake. Vakati Reuben haufa wakabudirira uye upenyu hwako haufa wakagadzikana. Uchaona kuti nekuda kwechituko chakataurwa chakakoka kana chakainvita mweya muzhinji kuti irwise upenyu hwaReuben. Uchaona Reuben kunyange rakanga riri dangwe, Bhaibheri rinotaura kuti pega pega paienda vana vaIsraeri kunorwa hondo, shoko raMwari rinotidzidzisa kuti tribe yainyanya kusangana nekufa kana kuurayiwa kwevanhu vazhinji yakanga iri tribe yerudzi rwaReuben. Zvoreva kuti izvoreva kuti chituko ichi chaikonzeresa even ndufu pamusoro perudzi rwaReuben. Now ndoda kuti kana uri pasi pechinhu chinonzi chituko unosangana nemaproblems kana nenjodzi dzausinganzwisise uye dzisingatsanangurike. Dzimwe dzengozi dzandinoda kutaura ndedzekuti chekutanga uchaona kuti upenyu hwako kana mumurya wakabereka kana mwine inonzi family case kana kuti generational case munenge mune atinoti premature death. Vanhu vanofa nenguva isati yakwana uye vanofa vari vadiki. Chimwe chechinhu chinoitika kana upenyu hwako uri pasi pechituko ndechekuti upenyu hwako hunokwira nekudzika sekukwira kunoita tennis ball. Uchaona kuti nevanhu vekuti upenyu hwake hagone kuutsanangura, nhasi zvinhu zviri kufamba mangwana zviri down. Chimwe chechinhu chinoitika unogona kuona mumurya wakaberekwa muchitambura kana muchisafa kubva kuchinhu chinonzi barrenness watinoti ungomwa. Uchaona kuti tine vamwe vanhu zvakare vanorarama vari pasi pechituko vekuti kunyange akashanda zvakaita sei hazvife zvakaonekwa kushanda kwake. Nemhaka yei? Akaitwa rombe rinoenda kubasa, musi waanotambira pay asi ndopaawana pay, ndopaunoona kuti anenge asitopera mari, matambudziko mazhinji. Chimwe chechinhu zvakare chinoitika kana uri pasi pechituko uchaona kuti unogather mari, you gather anything that you want to gather but you always gather to scatter. Chimwe chechinhu zvakare chinoitika kana upenyu hwako uri pasi pechituko uchaona kunyange wakaita chakanaka sei achigamuchirike, kungava kubasa, mungava mumarriage, mungava mulife, vanhu havakugamuchire uye vanhu havakude. Vamwe vanotokusema kunyange mumarriage yemo una murume akakuroora anokusema. Chimwe chechinhu zvakare chinoitika mumhuri dzakawanda when you are suffering from what we call a family case inyaya yekuti mumba menyu hamuna chinonzi marriage, mune anonzi ma-anti marriage. Vamwe vanotozopinda mumba kana kugara mumba yamarriage yechitatu, vamwe vacho havatotendere kupiwa vana vaidzoka pamba. Iwayo masigns nezviratidzo zvekuti upenyu hwako huri pasi pechituko. Vamwe vacho vakabata mari, mari yacho inobhururuka kutiza, inotange bepa. Unobata mari but mari yacho haishanda. Iwayo masigns ekuti uri pasi pechituko. Kana une mwana dzimwe dzenguva unoyatsona kuti mwana wangu ari bright but kana yanguva yemaexam hameno zvinongoitika anouya akafoira, but unyatsona kuti mwana wangu uyu ari so bright and chikoro anogona. Chii chinoitika? Kune madhimoni nemweya inoinvitwa nekuda kwekesi muupenyu hwako. Ndoda kuti uzive kana uchitambura kana uchisangana nezvinhu zvakadai, pane nhamba dziri kuapia pascreen pako, ndibate. Uchaona kuti Reuben akatambura ari pasi pechituko kusvika asangana nemurume anonzi Moses aiva the high priest, ndiye akazokwanisa kuti break the case. If you are suffering from any case unoda kuti uve nesomebody anokunamatira okupa full deliverance pamusoro pechituko ichocho. Ndiripo kuti ndikubatsire to break all those cases andataura. Maybe you are suffering from a generational case, maybe you are suffering from a family case, maybe in your family there are family pattern muneka kufanana kamunako, kwete kufanana kupameso but kufanana kwamatambudziko. I'm here and I want you to call me, I want you to text me, to send a message on WhatsApp so that I may help you and deliver you. God bless you.